I fake my gifters angu yes. They are strong guys. They are strong. Ko ku Facebook anzi master akaende ipi naisime. Ari Coma Stars. It's just that kuti ndinoza antipangoita chimovement chemaster changopera vanhu zvanga zvasina order vanhu vanga kuti he apedza uyu oti ndakuisa star patikana te mwana wake odi vanhu vabva ngoti asina order tachipusheta imimi zvakwa zvakuenda mama rasta uya pano ndudze nyaya yako mama rasta kuti hausi kuzara mama rasta is not happy kuti mama rasta wachema hausi kupara uyaupira ndudze nyaya yako mfana na Jenny nezuro Jenny miramira akamira negame razuro uri kuchemei kakarowa baba happy mama rasta no feeling happy she feel crying aiwa kana asiri happy ngakwira atitaurire sisimeli vari pano kana asiri happy mama rasta uya kana asiri happy anongowe otaura nyaya yake kana ari happy oti aiwa makandirova mukombo mama rasta akaburuka ane 40 ka hana anosvika 50 ana azviti here mama rasta 50 hana saka ngareke kunyanya kuchema too much because distance yandakamurova nayo next time mama rasta anodhonza manje mama rasta anogara chiwina ndikutomutsvinyira zvangu ndechangukachi saka nguva mwane nguva yakewo ana kuri maketa ndikutochitonyera chimama rasta atogara chingowina rega ndichiwedhi achiuya apa achizotaura nyaya yacho ana kuri maketa mama rasta sha urikutausiyepi neiko sha isapeipawo ayani yemakula hayo shamwari wakaburuka nemakwena akawanda too much nezuro sha handingambomamiswe ne unoziva kuti ndasingambotaisi ndamamiswa ne inokumanyisa wangu ida undizivi ini mama rasta inokumanyisa wangu aiwa haundizivi wangu anondiziva they know inokumanyisa ukamanya ukati aiwa it's not fair ndikuda second ndigwa ndikokurova futi ugondikuda second ndikokurova futi ka3 ugoti handabho team unonoti chibra that game andambobvira ndambomaketa ipostera ndakangori posta manhiri iwawo I think 1 hour before ndisandatanga game koini unokandawo paipai munhu aitongodhonza mbinga dzangu dzasipana mistariro vanga vasipo saka angu it seems as if une machallenges akawanda because problem unonasisimeli vanha vanondida pamachallenge because ivo vanoziva kuti ndovarova zvavo mama rasta chidhamudhama atokumbira second hanze and that was not a fake game ndikuda 1-on-1 nachidhamudhama vari kuda vari 2 kana neni ndanga chida 1 and done co-host 5 minutes game na ndikiri na Tom Jones yeah but ndobona kuri tamba October that October ndobona kuti tamba October noti zvekuti ndombori maketa haisi fresh inini ndiripo wangu I'm always around chidhamudhamu ari kutochema wari kuti ari kundida mai vanhu vacho hamuvhumi here defeat ndondiwarira chidhamudhamu ndichange ndiripo ndichameka sure kuti ndakuhaipaitaizvaizvo anga asipo mistariro wangu asipo inini vangu vangazitosipo vakatowanda magifters angu chaicha akalepukanohwa maunivhesi paya kwangu kunohwa maunivhesi premium family andamboiona ini yaisipo vaikuiwa painohwa polisi hamubvumi vanhu vangu mama rasta nachidhamu hamubvumi ndifiti chaiwo makarwadziwa chidhamudhamu arichadi kutamba magemu ari kundiita frustrated ari kuti ndigare ndiri frustrated each and every time because each and every time sometimes ndikauya panapa kana kuti pari pagame panapa ndikasatogiftwa kana kuti ndichitamba ndikatodyiwa kana ndofila kuti ndendanyanyira vanhu inakumana chinhu ichi chinechi chisade kurohwa everyday waiziya saka inini ndiri kutotanga iro I think I don't know since when ndiri kutotanga randakatoita zuro ndiri kutotanga
Baba ndo bandira watoita newe nachidhamudhamu. I think ndo machallenge anditongori nawo. That is all. Ina Right. mama. Saka angu ndichakukandira iflyer namba ndanayo ndichakukandira iflyer ina chidhamudhamu. Ndine rimwe celebrate kuZimbabwe ropisa kurandibata. Saka ndokugaya kuti ndoripeya nani. Because arina haro challenge asi riri kuda pinda basa saka harisiri kungopa chero munhu. Roda kupiwa munhu anopisa. Ma? You flyer futhi. Aiwa kuti flyer irenyu chakupa ndere Sisimeli. Sisimeli ndokumbura kubvunza. Munhu anopisa munhu akaita sei? unoona ndikakupa munhu ari kubva kuFacebook anenge ne 3 million followers ka ndokutaura kuti ndikumupa kana kuti munhu akafanana natingoti kana kuti iwewe akauya nevanhu vakanokurikita unoona because unenge usina manambers iwayo andiwaona saka kana pakuti akutaura izvozvo munhu akadaro anofa kutsvagwa munhu ari closer ikoko Alright. kuti zviite fair Alright. Muri kuvanza vanhu vangu vari kutoda zvimene. Vari kutoti hakuna unonzi kupisa. Vari kutoda. Dai Sisimeli ndimbobvunzawo. Ko madza vedu Cat family. maititi tototaura raisu kana vachida chauya wakavambouyawo pagame. kana vachida vachauya maititi havasi kurongera chinhu iwono zviketi maiti tokatowadai ava maititi vanongokudza vega kuti Maiti vanongoda vari vega. vanongokudza kuti meli ndoda kuya ikoko kwakoko zvatopera just a word Aoni kana ibvini pamastars ataita vanga vasina. vanenge vachitamba nani Plus kuti vakadyiwa vanozotukwa vakawina vanozotukwa zvinongobhohwa. zvobohwa I think maititi ndingatovadedza ndingatovainvita pabirthday ravo chete dzamai kuvaconvinsa ipapo ndichavaconvinsa pabirthday ravo uya pabirthday ravo so that you appreciate because hatidi zvinhu zvinozotukisa munhu kuvaunza vanotamba nani nekuti vanhu vacho vanobhilivha vanhu vanobvuma kungoti no it's just a game after that aenda kwakaenda kwake but manje vanozozviescalata after the game vanoda kuramba vachitora zvinhuona vasingadi vachizvavhunza kazhinji kacho zvemagame izvo vanoziva kutoti zvinozovapa mutauro too much vakatadza kuita ndakukuudzai chinhu wani chamusingaziye maititi munogona kuti wadedza panapa wakauya wakamamiswa even mukati wai 7 nachiyero nanyasha because nyasha edison uyakuseta ndigifta uyu boss g ndigifta saka maititi is a celebrity wati chatinotarisa isusu panapa tinotarisa kuti iri gift anopa vamwe saka hapana pekuti vamwe vanhu vangazombomusiya nyasha maititi vanopisa wangu hatidi kunyeperana vakadyiwa kupanewo uko vakadyiwa Sisimeli vaitamba game here vaitamba game kwaendisa mugudoko vakadyiwa ngati pano paTikTok zvakafanana nekuti mungatarisire mumwe munhu iwaya magifters aya kana kuvaisa pagame chepe naHenesi kana nashingizi wange kana muchida ndongona kukubhedhera imuone zvinoitika Henesi ane game anditi ane game riniko ati andiudza kuti ane game nendoti ane game rini usanyebehezi vakadyiwa taitiriko ana Edison ungaisa ana Edison vane malevel 34 namaititi mubox game kana kuti naprosta chaiye kunonhuwa polisi hamusi kuziva street kids epano paTikTok magift aya maybe we are learning street kids aya But kudyiwa kana kusadyiwa at the end of the day it's just a game and it's a game But pana maititi panozonetsera kuti chero akadyiwa anozongotukwa chero akawina anozongotukwa. But at the end of the day it's fine guys. Vambotora something Taura aiwa avadi zvokuisa pamapanel pane vamwe vachango muswe birthday ravo you guys just appreciate it simple zvapera but zvitaurwa zvona mama rasta zvekuti zvonogona kutoiswa nevanhu vanopisa ndatozvinzwisisa varova mama rasta ndazvinzwisisa zvatotaura mama rasta Edson uya uya ndikupe manevhu 30 yako iwaya Mama rasta uri nani uri kufungira mai vako achiyera ndozvandikudira mwanangu. chera upi evidence Inini. unozati achera chida kutaura magifters ka especially inini zvangu inini vanhu vavo I respect them
kozi kana uchida kuona kuti gifta rinopisa ongokwirwa kana kwenyuko kosismeli mongoti toda kuisa 1 gifta wenyu kuti nhasi guys tingokupai 15 minutes dzekuelevheta muchimuappreciate muone kuti avanhu vepolisi here. Hey. kasisiveli chindiseka kugame Nyacha uri mulevuti. Boss G uri mulevuti. Boss G uri mulevuti. Sisimeli, mukutaura nini? Ndati uri mulevuti. I think 24. Okay, uri gift. Takafana asi ndofunga nditori gift chaye. Boss G is a gift. Ina ndakuya ku Facebook, ndakuya ku TikTok kudhara. Iwe chine 2 months pa TikTok kai ndatiwe ku level 24. You need to slow down. Why? ndiri palevel 23 ini ndiri palevel 24. Izimaka yakudhara kai. Imaka yakare. Indri palevel 1. Ganibona. Ndiri palevel 1. Komenda mcomment section. Inobuda inangu ayisikubuda minotwa. Hanzi 22 Tom Jones. Kuzona ono Hanzi 22. 22. Mama rasta 23. All right. level 19 Saka ini maji ndopinda pa level 30. Ukazona wakusvika kunana Edson uko. Ndosvika manje nasi ndorara ndiri mu level 25. Obviously bills ane 1 and done for host na Aiwa kuna modus operant. Tina admin oda ne level 36 arutamba game nasi. Ndokwate tiri koko. kuna ana ari kutamba game ndi Modus operant. Uya ne level 30 moderator wangu ya. Adi gifta manje. kundi Manje nasi ndinakana hamugadzirira mazikoini ake so nasi ndorara 25. Modus. Anonzi modus operant. Mumfana ari kunze kwenyika ari ku Australia. Canada. ane game kupi Kwani andizinda achandishera asane game kune vanhu vanoita zvemagame ivava. hey Atsaka magame every day. Kwa Frank Kwa Frank. Murudzi. Ani Frank Frank wacho mushona. asi muzimba iri Frank Frank muzimba ndakatomboyo hostwa naye Uyu mfana anenge ane mic so. All right, ndamuona. akatombodi hosta na sisi na anzani na tete Emi. Okay. Ko naime ko chera ripi naime sisimeli. Ndizivira asi kuZimbabwe. Apringo. Arova uya. Ndakanzwa zvangu nomwe munhu anogara kumaraini kwavo chinzi ariko kwamheno zvaakaita kuSA uko. Saka akadzokera kuZimbabwe. Akugara kuZimbabwe I think. Mama Rasta mune.com man. Vanogara vetsika ku Epaton. Vanogara ku Epaton vese. Vanogara vose ku Epaton. kuGlenwood rani raanotogara ka ndotoriziya ndopanda amuna unzwa the other day ratikambora akamboda kundinyorera zvekupenga ndikatomuti chihera nyarara ndikunoswera ndasvika mumbapenyu ndikatora madziro epamba penyu. Ko ari kunzi ari kumesi nawo. Aiwa ari kuZimbabwe. Ii vanhu vanonyepa. Ari kuZimbabwe. Ku Epworth. Antori ku Epworth. Uno kuamalapi. Ini ndaigara ku Overspill. Overspill. Uko. Ini ndiri kustop over papo uchitena panokwira makomba akuenda kwaRuben. Kwa Mama Rasta kuna space kwakazara grocery. Mama Rasta makazara grocery. Mama Rasta space yekufamba chaiyo space zvayo hamuchina. Chotenga ka Mama Rasta. Kuzara grocery zvotamba mutambo. Manda zvokandirana ndi. Last kupema kaTom Jones andambomira kupema.
aiwa kupema kunopemwa nemunhu wese zviona kuti pane akamira munhu wese anongoraramira kupema ndo social media yacho zvirai mamarasta ukasapema ugodi totopema zvangwini ukasapema ugodi Thank you, Eddie. Thank you, Edson. Edson, thank you for mamarasta ba aiwa Edison topedza imbinga yangu Hidda, thank you for Mimi. ona mbinga iri mulevel Thank you, Eddie. Oh, my kabasa. Thank you, Mr. Edson. Edison for Mama Rasta. thank you Edison Makutopisa. Murandange box game. Edson, atondisicandira marozi angu akawanda. Nokumute Simon apa ndikati fambai vanhu fambai. Ndotanga kuti asasisimeli. Sisimeli vanenge varohwa nedoro manje. Ndinorohwa neamarula. Premium. I told you kuti premium yaisipo kugame nezviro premium yatoyove iri pabox premium yaya iripo kwainwa polisi Box game ipi kwa Mama Rasta. Premium anoita mabox game akawanda ndomaona ari pamabox game. Anobva auyawo ese. Aiwa mumuzoro dzawo iyi. anofana kuuya Thank you, Boss G. Thank you, Boss G. Thank you, Boss G. Nah, but premium ndikarowana V1 ndomuwisa. Ndruku. Aiwa. Thank you, Boss G. Premium. No, Mama Rasta don't judge a book ka. By its scarf. Ndopisa kana iroro muchida ndobheja kana mukarova premium Ndikoni ndeipi? ndokitchen ndopisa wakafuti thanks guys premium. Thank you, premium. Premium ndikuda kumupa munhu andandichaura panapa. Mukuda premium king. Nobva ndakashaya. Ndichaura pano. Ine. Ndichaura pano. Tariswa nepremium. Ringanakidze iroro. kana Scott the black kana Scott the black Munhu wacho. Boss G, wati munhu wacho. ndatigomere kuteera kwenyengerani Ndirana mama Gogo Newa, mama Newa, mama Msaladi, mama Makulayo, Gogo Makulayo, Scott mpano ya ndimu. Maitanaka Mushiringindi. Ampana. gogo Ampana asawe. bosine nanyasha udzai After ana Gogo kuri kuyarana Sinikiwe Chipo Mchegwa. Vakawanda vana Edson ari kuti ndimupinze tunine hapana wandoziva ipapo vanhu vamavere aiwa Sinikiwa ndikisasiri kutaura Boss G Sinikiwa nemurumazama kudirira ari kuzama kugraiswa GoFundMe nemurume ari kuchipatara ndere madisabled. Edson anjamuoni rana sinikiwe ruri kuitirwa kwangu ikoko Edison rega tikupe maoko mwana wamai ndikuitira kuti tikwanise kusapota ivava vakadai nai munhu akatondivhairira ndigreatman ende greatman soka ndakwirira kumedest yatoma achiti anorova Scott the plug uchinoziya TikTok nekurwadziwa ka chana Scott veve unofa rega ndimbokuudza chinhu one Edison ndakuudza one thing that you must know imimi majaira Scott because he is always on TikTok isusu tatisepo paTikTok but hazvirevi kuti hatina backup mwana wamai hazvirevi no it's not all about that rega ndikuudzeka paTikTok teerera problem yamuri kuita imimi ka mune vanhu venyu vamagara muchiziva teerera Tom isusu takauya nezuro hamukwanisi kutinzwisisa usataura wega toda kudavira kunoku kuTikTok wangu vanhu magifters ariko vanotarisa kuti alright iwe wacho uri gifta kusvika papi ndo zvaunozoona paunorohwerwa why because Scott igifta zvekudaro saka hapana pekuti ndingasvika ini ndobva ndapa iwewe shumba ndinongosvikawo pauniversity ana matatu kuna Scott ndo paunorohwerwa because why Scott akagadzira zita muTikTok as a gifta saka anogiftwa iwe unongo uine mafollowers akawanda but malevel 0 vanenge vachingonyora chete mucomment section tomu wedu apa wamutambo wemari makuru apo ichokwadi chaari kutaura urozvona
Saka Okay. kunoshanda mari, akushandi ma-followers. Kunoshanda mari. Ndambotaona Mama Rasta futi. Ambozvitaura shuwa. Vanhu pandotonyatsoda kukutaurira hedu zvisiri zvekutaura kana Tomini nichinoita kuti palife yako manje. Ndechekuti pride hauna. Wangofanira kugadzira zita kuma-gifters only. Pride hauna unofollowa back. Ma-celebrity mazhinji chakaita kuti vasvipwe nema-gifters kunoko. Unogona kusvika mupa industry lasha. Atombokuconnecta nongo thank you. Yeti nini ndatongokukandidzira zvaya zvekuti usanyara uve nechiremerera. And pambacho neni ndisikatombokufariri kana mavideo yako ndisikatombomona. Bozi unoona ma-gifters mazhinji TikTok. Tokodoswera kudo kuti kasaona video rawaposta. But ndongokufarira kuti handiningi. Uruzvona ndobva ndakukani iwe obva wangoti thank you kana follow ndinobva ndatozoti auyo kurasa mari yangu because kana usikandidzosi kana follow kuroti chero hende hati ndakakupa 10,000 aumbofa wandipa uruzvona but ukafollowa ndinozoti ende unoona chicelebrity zvafana chiri kuita ndokupa example yeMama Rasta ndina ma-co-host tichitoenda pambacho takavhura toenda nema-co-host nema-ghost vachizotozondiye Edison chinoita kuti vagifte ndechekuti anogona kusadzoka kwandiri achindigifta but Mama Rasta unogona kumona ari kwabills ogifta kana munhu akakuvara chirema chitori celebrity uruzvona so unotsoona munhu uyu aasondigifta but ari kunatso kunopa mumwe munhu unoona kuti anotoda mari more than inini uruzvona ndo zvatotarisa sisimeli ava tokatovaona kwasvikoti vachikanda mari zvekudaro ndotozoti asisimeli igifta uruzvona haisiri nyaya kuti dzosa kwandiri no but at least buditsa ma-celebrity mazhinji ukavatarisa vamwe vacho vakauya vachipisa hatitaura iri mazita vakauya vachipisa kutiktok vachiteverwa vanhu vakatanga vasvipa mbichana because unoona kuzimbabwe kwekwa tinotambudzika tisati ava nemari dzekupfuma zvekuti handitombodi kuti undipewo ndinotomboita nguva yandirigifta ndikagara pabox ndotoda mari uruzvona tobva taonati uyu ndoungopo always ndiye anenge achienda magames always ndiye ari kuita ma-co-hosting always ndiye ari kuenda ma-box game ma-matches haamborina kana one day raanouya kusapota vamwe ini vanobva kutobuda Mama Rasta vanosapotawo zvimwe ndezvimwe. Pane umwe musi wekuti Mama Rasta ndakatovaruwa vanobva vadzoka futi nemagifts aya apiwa nevanhu vakatanga kunditi mimi wangu akatondihaipa ndakatozosvika mu100 and something ndofunga ndakagiftwa naMama Rasta neumwe anonzi Gaga so vari ngori 2 ndikatoenda kure so the other day randakadonhedza $346 pagemu raado mari iyoyo ndakanga ndatoigiftwawo ndairarira ndichiipesasa makumbo but iye ado anopa here anogiftawo here inini kundipa anondigifta kundigifta andondandakatoona aitogifta nechipo haachipo ndakamona chikanda mamanigani zvokudaro nezuro madam bosi vanondigifta futi zvekutodaro ndinoona kuti sisimeli inini ndakatamba game kana masizo I think last week inini vanhu vakauya kuzondigifta sisimeli vanhu vandisiri kutombo vandisati ndambogifta ana mandeya vandisingazive sisimeli zvokuti dai vanhu ivava vasina kuuya inini ndaibuda ne500 coins but inini ndinozikana boss G ndikangosvika panongonzi boss G but inini ndakashaa vanhu vakauya kuzondigifta ndichitamba waunopa futi achera vanhu vacho ivavo ndo vamunopa havatombouye asi chinoedza ndechekuti the fact yekuti vakupa ivavo vanyowani vanotoziva kuti boss G vanopa vanhu ende boss G tinoona kwakati vachisapoti ini level rangu randakasvika iri hazvirevo kuti ndinayo marini ini ndinototi ndikatogiftwa chero pamari yandakatogiftwa nezuro kwasisimeli ndotoziva kuti hafu ndo yangu hafu ndeyevamwe hafu ndo yangu nevamwe cause I just tried to build a star rangu rekuti vanhu vanonyatsozoti okay Edison akaziva kuti ane game ndikaziva kuti Edison ane game anotozoti Mama Rasta ndakuona iyo ndisirewo zveindastela Mama Floss kuti Mama Rasta can afford kutengera Mami Floss ndakuona isai indastela apa maive munhu kuti learn to love each other nekubatana nekuziva kuti sisimeli vane game mukaziva kuti sisimeli vane game Mama Rasta ndigift Edison Mimi Nyasha Boss G tikaita 5 pana sisimeli vanowina chero mukatenga mukarovera mberi vamwe vanozouya vanozovapa but mukanyatsoziva sisimeli ndine vanhu vangu ava 5 kana kuti 3 kana kuti 2 vanomira neni
Sisimele, you know what, only uthi kulabantu abaningi panel abanye vele mazimbabwenzi tine ka-hatred katina ko do you know here kuti mazimbabwenzi ka-hatred katinako kanogona kuti munhu anogona kutofarira munhu wekunze kutodarika iwewe utarise vanhu vachipa example unonzwa munhu achitiye kwatiktoking kana achiita counting down but zviri kuita tiktoking ndo zviri kuita nice ndo zviri kuita scott ndo zvatiri kutongoita urozvona anogona kutochuza munhu wekunze uku unonzwa kuti mamwe magifters mabheji amuri kuona malevel mahombe ari kukurira kwana tiktoking haarwadziwi kupa mutorwa waasingafa akamboona macoins akapa iwewe anobva atona kunge akupfumisa zvinotyisa urozvona zvekuti uchadozosangana naye ana basa nazvo chechi 2 nyaya yetumafamilies patiktok I think ndo iri kuita tiktok isanakidza futi because ndiye ndichifirira kuti nini nefamily yangu tinzi tisu tinopisa saka ndikasvika iwo mama rasi wari pagame iweyo andimbobvi ndakupa any coin because ndoda kuti kunzi ampise then imimi munobva matouya motosapota kwedu tobva taita mbiri tisu pamunozoita imimi saka competition ndo iri kunyanyisa muzimu community tine competition yakanyanya competition yemafamilies yekuti ini ndiri wanhingi yes ndizvo zvimwe tikangoisiya toita zimu community ka zvinonakidza urozvona and chero ukava nefamily tomusozoti no mafamilies andekuwirana but kana takuti zimu community tinoita go through tese kunoenda because zvinoita kuti zimu community isimbe unozoti tikanzi sisimele ava negame toenda una sisimele tonogifta sisimele tese ivo varega futi kuita selfish vazvona zvinhu zvakaita kuti isusu tizobuda macelebrity taitotevera mamwe macelebrity zvekutodaro tichavasaporta ndezvekuti mukaenda kuna nasisimele vonoita game vobva vaita macoins akawanda havachamiriwo mutomboitawo game vobva vatoti next month vanerega game urozvona vakutodzoka futi kugame varivo unoona vanhu vanopera mwoyo ndo zvimwe futi zvinorwadza ukabva kuita game at least miriro mumwe woita game already matarget you can play co-host you can play but official game at least wakaita 2 or 3 per year yes Tom Jones ndasenda invite kuna Mr. Buzzi vabva vanipindura nenhingikiri neaudio manje ndoiterera sentri pano isai pamute then moiterera Ndakuti isai pamute then moiterera alright ndiri kunzwa Eddie I'm hearing you my guy nyaya iri kuita kuti zimu community yedu idhakwe bro zvokuti aufi wambofungira vamwe uri kutoda kuti Tom Jones tikanokusapota next month tofanira kusapota iwewe next month tofanira kusapota iwewe and also aiwa zvidanzwo urozvona ende inini chimwe chinhu chandakatoona ndechekuti vanhu vakadaro vari kutaura Edison wekuti vanenge vaida kungosapota almost every day handeri unozopedzera vanhu ndo vanopedzera vakuvhurira emalive vachikutuka imi magifters because vanoita why asingatipi yeah kana kurwira magifters do you know kuti especially mimi vanhu vakabva muri macelebrity kutangira ona TikTok imimi kufacebook amini mune katsika kekuti autogari papanel rumwe munhu urozvona ndizvo zvimwe zvinhu zvamuri kuatakirwa nana mama rasta because mama rasta akuna panel rasikagari akazviita street kid augari kupaneura mama rasta unonge uchifunga kuti alright gift rangu rikazondisvika ndiri kwamama rasta richazondigona kufarira mama rasta muri do personalize magifters ukatongozoti mari yemunhu anoikanda paari kuda nemunhu waari kuda nenguva yaari kuda wapedza munozoi kunoku makuita noise yemagifters akatora gift rangu akanondidhisa akaero kwandakwira yakokonauya hakuna gift rako Tom Jones ukatongozoti uyu munhu haasi mwana wamai vangu uyu angondifarira ndipa mari mangwana arotofarira umwe munhu zvinotogona kuti munhu wewe ozotopesira asikachatombokupikanana mari akutonogifta umwe munhu futi iwewe paunoenda kunotoya futi mumwe urozvona saka ukasapersonalize gifta zvinobvisa ruvengo because muri unyanya gaisikurwira magifters tonyanyisa wataura chokwadi zvako Edison iwe ichi magifta tombo wazivisi ndiva nani tongoona amheno manhamba akwira uchandapuwa nani kwepapa pamwe pauchi pakutoverenga pano pane magifti bvunzaini ndinofamba ndina gifta wangu murume anonzi Wagwan izvo zvoku zvatiri kuramba izvo zveizvo zvokuda kupersonalize gifta iyeye Wagwan wako yeye ndi Wagwan wanguwo
wagani wako yeye wagani ndi wagwani wanguwo wagwani yeye wagwani ndionewo ndiripo izvo zvizatikura zvekupersonaliza izvozvo izvo wagwani hakuna munhu wemunhu wagwani uri munhu wevanhu vose ndevangu vanhu ndevangu vako kudii undiudze paanotambira ndisvikepo uone kuti ndida wagwani ndenda kutamba naye no Edson ndakubvunzwa wangu mashoko wataura mashoko akanaka bro wangu ende mashoko makukutu magift adi kurwira wangoenda unongoenda wesune zviro takangokokwa tikangoenda tikangonovipinda tikatongoitwawo zvatakaitwa ikoko tikatofara zvikatopfuura. Ndinotomuona wagwani iye anonzi wagwani kuti kwangu ndomuona asi ndaifunga kuti ndisabhina ndogara ndichimuona wagwani iye ndaifunga kuti ndisabhina akazvipasira kuti sewagwani ndaitofunga ndisabhina murume anonzi wagwani he is a gifter Tom Jones ndinomuona zveshuwa wagwani sora hakundaifunga kuti ndiwesabhina naye ndichitokuiginowa ndichitoti ndisabhina ndinoambika iye wati kutaura nezvake anonzi wagwani ndiye mama rasta ndezuro ndakatomuona kwedu chingoti boss wagwani boss wawa nezuro ndakatomuona anga aripo pagame ndakamuona nezuro anga toripo siya zvekupersonaliza vanhu iwe kuti uti Edison ndewangu yemama rasta Edison ndi bhuru wangu uzvo ayewa Edison ndewangu ndewangu kuita sei ndewangu usina mizina nyasha ndewangu vako kuita sei saka vese ndevenyu zvemama rasta saka amwe ndapedza kuverenga ini omaiti ndikada kuti ndinoverenga kundibvisa pano ndi Edison wangu aiswe munhu aiwa vi uri kuziva wani kuti ndine vanhu ungori kutaura wani kuti sishingi ona hatichatotauri honorable munhu wemunhu wese manje hatichatotaura kana kuziva nezvahonorable munhu wemunhu wese manje anoenda kumunhu wese masocialites ese honorable munhu wemasocialites ese Shingi can support everyone. Ukaona munhu anoti akavenga Shingi kai munhu ane shaire urombe zodzo we anosupporta munhu wese everybody. Naiwe uri kubva ndanyura ningiri draw yangu yemabhurugwa angu uchisa pasi kudai so kuti bwanji. Saka uri kutaurira palive. Wakakwana here. Kurume ndizvo ndiri kubvunza munhu izvezvi zvandiri kubvunza kuti tasviko dzangu ndaona dzati mbwe rimwe yacho atomumabhurugwa futi rimwe nyamba uda kutora mabhurugwa angu uchida kupfeka uda ko taiti yangu wanga uchibvunzo ndenyu wangoda kupfeka ndandichaga hembe yangu iwe hembe dzako dzinogara ero muno mutozviwa rega apfeke taitiyo yatanokwana here rega angopfeka yamake taiti nebasa rei bhurugwa riri pamusoro pepadeso anodya ukwane sado ndibvisa pana Mwari ndisiri mumudhu dzekunetsana nevanhu nama aiwa tadzidza panapa nhasi taudzwa chokwadi naEdson tasingatoziviwo isati zvizivikai tiri vanyuwani kuno tatoudziwawo naEdson chokwadi pataugwa chokwadi chete takutozivawo kwautooperate but isi mapano utombotendera idi uchikwira aiwa ndinofamba thank you Eddie mapano ndinotendera ndichikwira handimboregi thank you Edson izvo chaza thank you Eddie mama rasta wapuwa naEduku unatendawo yakona tange macelebrities ekuzimbabwe asingatendi tenda maenda atari kupa manikiri maenda hatsi munhu wese kwemisisimela musimodarita pano bharini handisi modarita pano ini handisi modarita wepano ini ndamodarita guys mandiwa here I'm now the moderator. Thank you for the love. Takudzidza mazviwa marufu mazviwa kamarufu backup
kwanzi munhu apota muchifamba muchipa musangozikamwe nekupiwa every time vanhu vanoora mwoyo. Potai muchigiva malevhulu enyu achikwira vanhu vanotoona kuti vanhu vanopesa levhulu ako vanokupa nelevhulu kuti uyu ndigifta. Tadzidza shu. Plus Sisimele musakanganwa kuti kana munhu wagift wakadzidza kufollow magifters akugift. Learn just to follow. Follow haya unako mari yes but unacho unobhasi vanhu follow vanhu follow aiwa. Chokwadi. Siya kufollow chete weindako kwaunoenda. Sure zvoiswa nepapi kozviya ndichazivi manje. Unoenda papi na Sisimele kuisa moderator. Kumaningirikiri unonzi kuma settings. Edison, thank you nekublessa vanhu pano shamwa. Thank you very much. I really appreciate. All right, ndotora mu comment section. All right, comment in comment section Sisimele. Thank you guys. Vese vari kugift, I really appreciate so much. Everybody. Thank you Sweetness. Nekupa Edison. Ansikuona Sisimele vanambokomenda. Ansikuona everything. Papi. Thank you for Thanks guys. Nonga magifts ndo ari kuvhara comment yenyu ari kuiswa nana Zim Trending. Zim Trending. Thank you Zim Trending. Ipayo Edison. Anopiwa. Edison anogona kukupai futi mo. Anzi tiaidi apo ndo zvimanje zvinonzi trend apo. Ora pamunogona kudai so. Ndoenda pama Bangoti microphone expand. Oyo. Manigani. Oyo. Elfin. Oyo. What? Dan. Elfin. Sisimele amnambo komenda ndambona komende yenyu. Ndatokomenda kachituyo. Kuzogari niko teta akusvika. Iyo comment yangu iyo yakanzi Edison ndigifta. Imwe yacho. Yakanzi Edison. Yandanyora kuti Edison. Ndikuiona comment. Ndirikunzwika here. Sisimele nisingamaoni. Iriripo wani. Ndirikunzwika. Musumbomaona ini makomende yenyu. We are hearing you Mama Rasta. Edison ndigifta ndenyu yakanzi ndi melody band ezvo. Aiwa iri pamusoro pe melody. Kuzogari niko Tom Jones teta. Mira ndinyore futi. Tom Jones. Kutsoke pekwe. Icho. Mama Rasta. Room ye 15 noji. Kuti ndikudi? Ndanditsvake here room ye 15 noji kuno kuEpatoni mukudzoka rini 30 ndiye adai kusvika. Hai mbondimira ndichidzoka handisi kuuya ikoko zvekumhanya nya. Sisimele handitomboona makomenti. Ndanyora imwe yakanzi Tom Jones ishi. Why didn't you bona makomenti? Guys ndokumbura mupindure pakati pepasasi pecomment yangu. Thank you Tentani. Thank you Tantani. Ndichikisana Luisa ukuna. Wauda ndipaenda hati yako pana pamfana. Ungoti ndichikisana Luisa kuchikana Luisa. Ndikutore pamaiswa nani. Pamaisirwa gift up ndo pandakutora pamaisirwa gift up ndakutora ipapo. Yeah. Iri papa. Mamuchiti makangwara ndikutore ndakutora pamaisirwa gift ipapa. Iwe usiyana nekunitsvakira room ye $15 wepo ethiyo. Ngone Mama Rasta. Undikwanire. 15 noji mtoireti toitira mumwe handifungori pamba pangagari. Dika. Thanks darling. Mtoireti mnoitira pai Mama Rasta. Hakuna toilet here Mama Rasta kwa munogara. Mazano ndiri kutsangurira kusango. Why? Nemakaye Mama Rasta. Ndiri kutamba Sisimele ndiri toilet mupamba. Mama Rasta mune drama. Dada ndomucheresera toilet shuwa kuti aiwa kutsangu. Sakuripi kwa radi. Aiwa munona ndikusekere thanks daddy. Munona ndikusekere Sisimele ndikuseka hanzi kutsvangura.
Manzwa here mama Rasta. Tofuka tikukandire macoins muwane chinogadzisa chimbuzi. Atada kutoti ngavakadigwe makweni Joshua vaone chimbuzi. Chimbuzi. Aiwa toilet nditori nayo sisimeli but chidangoiswa chete patoilet papo idoo because ndakaisa shiti rangu randairarira ku South Africa. Madzako takwa titaridze toilet iyo. Titaridze door curtain iroro. Titaridze. Aiwa. This made it to other day. I'm serious. Tione ako zvinonetsa here mama. Tingobuda panze unoisa kamera on tione Joshua tikutengere tikupe mari yedo. Utitaridze kuti iyo curtain. Izvezvi door nototengwa mama Rasta ngwara mani. Do nasi chaiye kutenga do. Tengere nyimi. Indigotanga kutukwana na Judy na Louisa papo na toilet nedo ede andidi aiwa toririko zva wakarongeka mama Rasta ausi mama Rasta ngatadze do kana risipo tobadadomuitira contribution izvezvi anaro do mai mukuya mucharise mwana uyu mwana vari kufunga kuti hanzi ndiri kunyepa kuti toilet yedu ine do ine do iri vari kufunga ndiri kunyepa kuti ndakaisa kete nai mire ndatosvika pairi manje ndingoburitsa ndiri neche usapindire kune next door toda kuona yako usainde kune next door aenda ku next door toilet yako ine door. Sisimeli ndio toilet yangu hapa pamba pangu ndo mawindo. Hauna kuisa kamera, isa kamera. Tuone pamba pako. Tuone pamba pako pauri kuti pamba pako. Iyo ibathing room mama Rasta iyi. Ibathing room. Sisimeli toilet kani, toilet iyi. Toilet yangu sisimeli. Toilet yangu. Gomba riripi? Gomba riripi? Ripi? Iro. Ine madzake hapana gomba. Hapana gomba. Deme kugezera. Man. Riripo gomba iroro vanozodira mvura kazoenda. Imvura iyi. Gomba right, igomba iroro ndore kutoita. Toilet magomba akaita tsvina imo manozodira mvura zvobuda nepapo pakapaipa. Andimukona. Saka mukuti ndikukunyepera ichiko sisimeli ndabuda apa pamukona kana ndakubuda ndakafaswa ndinodaiso ndavhaisirwa andika ndovhara ndika saka i direction yekumba kwangu iri imahwindo epa bedroom pangu apa aiwa ndipo zveshuwa hey saka dhoro ita mari naye mama Rasta rekuisapo madhoro adhuri zvawo zvokudaro 15 nosh ari sure $15 adhuri $15 here ameni koenzika naka nasi uri ndiana ndigifta guys suri ndipabasa taita chengamiriro ndimimi wakarongeka chamwari wakamaunda TV muona tichika matoilet yamama Rasta inodayo chitisi chekugara chisiti chiya nokuti icho chekukotama makumbo aya mabvi aya ungasagwadziwa naiwe nekukotama hanzi 4K ndo $50 alright but chekugara mama Rasta anaedhoka mukoba tomuka anoda kutengerwa dhoo anoda kutenga hadi kupiwa mari anoda kutengerwa dhoo unawo here amaoni kuti anoda siti here siti nedhoo anoda siti nedhoo because iyoyo iri kure baba ini kana kuri sena but ndaona sekuti ndebe kugezera ini ndaona sekuti ndebe kugezera muya ini ndo toilet dzacho dzato right because anozodira mvura kakaita paya odira mvura zvopinda paya zvoenda zvoenda okay panoda siti neuyu hanzi ndo matoilet acho varikutosapota ndo matoilet acho thanks many ndimeli wedero sisimeli kuri kuti handikupiwa mari ndakutengerwa dho utingi kuti ndingailaze mari yedho unoidla iwe unotenga grapes
unotenga keke nemagrapes iwe chotenga mama rasta sisimeni chotenga inini achotenga hatizodi kuti tatenga dhoka tozowana futi dhori hakuna futi ungopinda uchisenerera tozokuona makunemwe laitoda kuriona nekuti mapana nokumbira kuti uinde kutoileti kuya ndinoona dhora apo ndotonotsvaga kamunhu anoisisa dhora choninoaredho kana mutoda ndotonoisa mangwana bhozi ndandine urongo hwekubvisa rangu dhori riri padining bhozi rakashatvale haundiudzi zvokuita aiwa imbotererai sisimeli zvandada kuita imbotererai rasta anga akanditi bhosi this door rekutoilet tatisuppose ndiana imbomiuta bhosi Tom Jones ndanchida kutaura kuti isusu tatitori neurongo kutotenga idhoro because ndakatumirwa mari yemasimende nasistailini yekuti munhu aplast saka baba ndandichi kusara kutsvaga munhu anouya kuzoplasta saka dhoo rangu rekudining uku ranga rakashata because takatenga rimwe dhoo nyowani kunokwiri takaritenga $35 because ndere white ndere muno mukati saka tandine plan yekuti sezvo toda kuchinja ndinosvika kunaya iroro rachona rekudining ngori kusiya space ipanze tachida kubvisa then tsaru iroro torisa kutoilet then nyowani torisa padhoo kuitira mbavha kuno kuairport saka woda kutenga interior remukati wobvisa ririmoisa kunze ndori torisa iroro kutoiletkaisa dhora kanaka kutoilet mbavha dzomunomuairport dzokunongosvika ndokutengera dhoo ndiwari ndokutengera dhoo ore ndokutengera dhoo woisa dhoo racho saka sisimbeli mukumutengera dhoo thank you my friend. Thank you very much, Sisi. Thank you, Sisi Meme. Thank you, my lovely Sisi. Kochemba mama rasenda mari boza apo pauri kota mapo wangu apo. Akanyanya chemba yaya chekugara. Chemba pane chatakamboona kumbare zvimwe so zveBlack zvaita $22. Chekuti chinenge chakangogarira so. Kozoita chemba yaita $25 because inenge iri second hand. But inozoisika ere apo pachidzini pachimwena icho. Tenge takutobvisa ichocho kuchitsemura then toita togadzira rimwe way. Thank you Akoma, thank you so much. All right. Kugadzira gomba hombe. Ambosha imbinga host follower Simo Beck. Thank you guys. I'm going to follow Simo Beck. All right. Okay. Mama Rasta. Okay. Mama Rasta. All right. I do answer. This inbox ndikuisire ka $25 kunotenga chechemba. Thank you, Nyasha. Thank you, love. Thank you, Sisimeli. Thank you, Nyasha. Zvapera kasungu zvenyu mama Rasta. Chemba maanayo, dhoo maanayo. Chasara chi. Anoisa wacho. Nyasha ndokubaya papi. Ingonditaka kuti hai izvo zvikaona uchigona nasanda kugona kushandisawo TikTok yacho. Ingonditi hai kuitira kuti ndikuone. Edison, thank you, darling. Saka mama Rasta anoisa wacho Rasta anoisa. Choga ndokutumirai. Rasta anoisa angu handizomboshaye inini ndiri munhu wevanhu muEpatoni pane ndinongotengerawo kana one black otoyorovere. Alright, no kana yakadaro yakanaka. Saka maperera kama mama Rasta apasina. Godha anenge ari kubasa, Godha ambowani mukana uyo maybe pamwe like says nezvimbama. Luisa ari panapa. Auya. I never see Luisa ari pana kukwira wakangowana angokwirawo pane vamwe. Auya. Rai mama Rasta. But Edson watipa chidzidzo chacho paTikTok. Melo chidzidzo chihombe. Tadzidza kuti chindiro kunenda chimwe. All right. Chindiro chinda kunobva chimwe plus paTikTok ingoita yako yaunoita. Tadzidza.
ya hayi iko chokwadi hani munotoona zve tatongosangana as a family tongotaura kwete zvokuti tinoti kwata takazodai tangoya tikakwira panapa zvakutotifaira you know zvino zvinotoita manje kwete zvaataura ndo chokwadi chokuti vanhu tumafamily kuzoda kudai no hanzi they look at your gift unogifta papi ndo vanhu vanofamba newe aiwa tabata ipapo tadzidza Azim trending, thank you my guy. Aiwa ichocho chokwadi ichocho zine. Hani muona kuti mama Rasta vatowana ngeni chemba izvo. Nedo Nedo. Zvake zvatoita. Takatotandara kuti zvatakatoita izvo zvizvi. Dora topone chemba. Takatotandara si. Indakumbirawo magifts Father's Day ndini baba. Aiwa usimurume wa father nasi here. Aiwa ndibvisewo pa number 8 guys. Thank you Zimtendi. Makadiko vanhu pano andigara pa number 8. Louise achema mbvisewo guys. Ndibvisewo pa number 8. Number 8 aizoiti. Thank you very much D. Ndokumbirawo ndiri kutokumbirisa nemweya waMwari pandibviti pa number 8. Nemaitira anoita guhayaya. Risk yandoita yekupotswa nepfuti kumagaro anzi big number big screen andokuzvinzwa handisirini. Thank you Sisimeli. Anzi big number big screen guys. Sisimeli ndibvisewo pa 10. Handisirini anzi big number big screen. Ane big number ndiani? Ndikadarikwa na boss G ini. Boss G is a gifter saka magifters awani magifts kudarika vapemi ndo zvinotoita. Sisimeli. Aiwa Luisa. Apa ndine moderator wangu Sisimeli. Indiri chirikadzi ndinzwirewo tsitsi. Maita my diaries. Thank you. Demaisa zviri zviGalaxy. Magifts achina zvaari kutowanda naye vanhu. Thank you very much. Chirikadzi yaMwari. Demaisa zviri zviGalaxy. Bakutopisa wena, bakutopisa. Demaisa Galaxy gudiki. Edwega. Isatibopiwe chirikadzi. Miromo yenyu ndo ichakunyimisa iyoyo. Miromo yenyu iyoyo ndo ichakunyimisa. Thank you Sisimeli. Thank you so much. Thank you so much. Edi, thank you. Galaxy. Melly, thank you my darling. Thank you Melly. Thank you guys. Galaxy. Boss G ndiri kusvika ndichikubvisa pa moderator. Haungambodariki unenge host. Udarike host macoins. Kuita moderator wani? Ndiri kubvisa ipa moderator wangu. Madarikire macoins. Darika host. Moderator wani? Abo. Lulu ndandisiri kukuona chandiri pabasa ndiri kuita Edison ndiyazosvika pa 124 ndibvise pa 124 boss G. Edison ndokwaave futi atopa big screen ka. Ndamisa big screen. Amagona ndokuti moderator. Sisimeli ndi moderator. Ndaitwa moderator. Lolo diary sawa ino. Ndaitwa moderator. Even chero even Louise. Moderator una problem. Moderator. Ndoda kudonedza Sisimeli ndovashatesa nawo masimba angu takushata sei. Iwe manje ndokubloka. Hayi ndodonedza Sisimeli. I'm fine as well alolo. Ndoda kudonedza Sisimeli. Mimi uri sei? Unpack my darling. Hi sweetie, how are you? Ndokubloka sha. Ndona ngokubloka. Louise was ededeze moderator. Ndakudonedza Louise. Yeah. Ndakudonedza ndiri moderator ungadidi. Reka ndivawise Louisa, don't worry. Mira ndiri moderator panapa. Mira ndivawise. Mira ndivawise Louisa. Musadeva woman. Louisa request. Mama Rasta ndivaiso moderator futhi. Tinopera. Hayi moderator achina na pressure. Mana bibi muchatukwana na Louisa. Ndianadonedza Louisa. Marufunda ndamukangama. Tukuita tichiwisa. Zosa Louisa panzvimbo yako. Zvikwidze ka Louisa anduri ningeri. Apanoredza Sisimeli.
Dzisimele vatendedzwa vari pasi. Musatamba muchidero, mutambire muchidaro. Dzabva dzadonedza Dzisimele mukandidonedza naMwari ndonopopota nezvinyadzi nhasi kumadiaries. Ndinopopota nezvinyadzi kumadiaries. Nakutanda vavata nguva yasisimele vanga vati vari kundovata tavadla kugame uko. Simele havavati zvekumhanya vatsisimeli kuvata. Luisa ndiwadonedza Simele. Inadonedza ndichibva radonedzawo mimi vanga vachiuma nhari pamusoro apa ndakudonedza mimi ndakudonedza chiuma ndimadonedza mimi wangu mimi uri pamusoro apa ndakudonedza mimi ndikwidze atokwidza papi naye mimi wona pakazara ndikambobvisi marufu ndewangu zo amamaradza ndikavabvisi ndikavhurirwa live murisei mukoma murisei mama Rasta murisei sister D Hello Mr. Maruku murisei sisimeri murisei mukoma Edison Tawanda my wife Hi Tawanda, how are you? Mr. Marufu, how are you? Tawanda Dana na Louisa muri tsina ndipindiri. Ndiri bo hangu ini ndafarawo kumbokwira pano ndabva kudhara nchingotepa ndisingadi kukwira ndingaona Sisimele isai mabox 10 isai ine mabox 10 Sisimele na wife wangu vakudataiko isakateni ndozvigonerepi isakateni mabhokisi api handimi mamuchimanager here iwe hausi moderator isawo mabhokisi 10 api ndakati mumanager iwe ndozvigonerepi izvozvo isa mabhokisi 10 api trending murisei henyu thank you so much Zim trending thank you so much God bless you my brother. Thank you so much. Uzandisozve pabig screen. Ini ndandichida kukumbira vanhu vese vari pano guys ndine game musi wa27 June kwasisimeli. Ndiri mucompetition yevanhu vanorarama nedisability ese zvinomanzwa mazita evanhu vacho vandikompita navo. I think vane big following. Hamino zvichangoitika ikoko. Ndokumbirawo support yenyu musi wa27 June moyawo kundisupport. Ndiri munhu anobhiliva pakushanda zveshuwa. I believe whatever I get there zvichandibatsira kuenda kumberi. Ndochete zvandakurira flyer riripo zvaro ndakarimaketa but ndangoti ndingokwirawo ndingoshandisa mukana unongokumbirawo kuti ndokumbira tsigiro renyu vanhu vashe mukoma Tom Jones ndine game kwasisimeli muna 27 June. Atouya mwana Saturday. It is Saturday saka. This Saturday. Rukutanga nguwai? Hanzi rutanga nguwai 8 o'clock handiti Simeli. 8 o'clock. Saka hanzi tichange tiri koko inini Sinikiwe Kademaonga Chipo Muchegwa Padhi wedu Baba Pesi na Sikiwe Mbala. Isaika flyer yenyu ku background kwenyuko. Ngoresai uko. Mrs. Imi. Isayuko vanhu vangoriona and then tibve tangoziva kuti saka kuita mamodarita kwakanaka haubayibayi foni Greatman anovhairwa ndakamuvinga Greatman ndakumuudza nditori nemachati naye ndakumuudza Greatman papai akabva angoblutika ndikati rega ndiudze mukadzi waGreatman wacho kana muchida Greatman pagame. Mukadzi waGreatman nditori nenhamba yake but kune zviri kuitika kuseri anotaura neni kamukadzi waGreatman kune zviri kuitika kuseri saka I don't think kuti anokwanisa kumuconvinza right now panguva inoi kukoti tinyaya dzevanhu hatitauri anoziva kuti nyaya dzevanhu handitauri ndotrustwa sasisi wenyika kune zviri kuitika but Greatman ndakatomuudza ndega Greatman akabva blutika mai mwana ndikangoti okay ndinenge ndisingagoni kuisa picture ndisati ndakuziva kuti ndobaya papi handizozvidonhedzere ipapapa ndichiedza kuisa picture ndobaya papi pakanzi Mama Rasta tarisai ndaisa Mama Rasta yapinda Mama Rasta hanzi mari yasvika here musangovata ikoko mugadzire chemba toda kuona dhoo tichavhura live tichiona dhoo rapo aiwa chandipa namba anondipa namba ekokeshi tomitsira ekokeshi yake wazvona zvatopera Mama Rasta vanotaura naye mudza muti hauna kusenderwa nditori nemachats
mukadzi wake ndotaura naye chemba zvaita samama mumama saka panguva ino pamukadzi wacho kuti aconvince great man pakati panenge pakatichadobirombokomenda mucomment section kana vachindinzwa kune chete zvinhu zvaizvonetsa sifimela ungazotauri zvinhu zvevanhu isi nyasha handisati ndaiona maybe pamwe inetwork because ndakahotispota iyo yacho neuku inopinda zvai kana muchinge mangoisa oro zvamunoita manje ngogarai mangotora ashort screenshot mongoisa screenshot ndokutimirai. Alright my love, may God bless you. Namba yako ongoridhima namba ye Mwari ngakuitire zvakanaka. God bless you. I love you so much. Thank you. May God bless you. Thank you so much. Alright mama Rasta. Yachitsimeni bati vanokuisira paecocash kana kuti pachiamena paecocash papo paecocash vanoisa paecocash. Uchandipa namba yecocash nafona cho ndenda kushandisa pana uchandipa namba yecocash pa 500 coins ndo pane I love you girl. Edson aripi uya rapo kouya mute aindepi manje marufu ari kuzama kuisa inonzi fly I think but harinetsika hata unongobaya pama-effects apa unongobaya pama-effects apa pane kanhu kakamira haina matindobaya papi pakanzi effects inini atingi ndandichinja pakanzi profile effects unoita pa-effects oenda uchaona kamwe kagreen karipo so kagreen inotonyora kuti green screen ukaenda pama-effect Nyasha yasvika kunoku showed ari ndakuitire zvakanaka yasvika yatoti dwedwedwe turuturu. Thank you so much. Ndikuona pakanzi microphone camera invite voice rings na modify hapana infect. Mama Rasta. Mama Rasta. Nangani marufu? Marufu. Tumira Tom. Ngatumire nini picture? Tumira Mama Rasta marufu. Nditumire picture kuningirini kwangu izvezvi ndiri kutatamuri ndinonoke kuinbox. Mama Rasta mutenge chamber tokumbirawo please. Namwari when are you going to take? I think ndonotenga musi weTuesday. Tinoda kuona wakagara pachemba iwe Mama Rasta. Unoita shafu please. Shafu dzine vamwe dziya ikutonona mutoilet yeblair. Thank you progress. Mazuva ano unongogara pachemba kumaruzeva kana mulocation imomo. Magezi anasha mazora mafuta unonta sei uchitanga undiradza tsoka yako noti tsoka yako yagara yaite manga sei uchitanga undiradza tsoka iwe indazobayawo kupi zora mafuta ayawa izvi ndiana dona ndi Edson rikationa kuti pana anomwe ari ngana kumangwara ndidone sende Mama Rasta ndimbodona Simeli. Hello. Kot Louisa kuita isei pai kati botaura ningira Louisa. Saka makashika burutana repano pamba shuwa vanhu. Nyaya iyoyo mimi chibwera pambi kuti ndokudonhedza ndinda kwidza nyarara tisi nyasha vari kubvunza nyaya yekugame Mimi ngati wai uti Tom Jones enyehlisa Mimi wauti nditonhedze dai baba wana munhu handidena ndakuisira ndakuratidzei how to put a photo pagreen screen. Aiwa haana kukutumira here foto racho asati sisimeri aisa paprofile marufu asi kugona wakafananawo neni nine TikTok yakutondinetsa all these days. Mana Louisa ndinetsa mukoma handisi kuziva kuti chii apo nekuti chande ndichitya nekuti semunhu asina chiguno kakauko kangu kakadhafuka zvokuti ndogona kukanganisa kutobaya ndobaya ndabatanidza wozonobaya pekutodonha wobva wazokaruka watobaya pakanzi drop ndoona ndadonha pasi ameno ndiana dona picture riripo papa kuti ndiritumire manje ni Mama Rasta mungu aritora picture rikati varege ipapo right marufu otherwise unogona kutozokaruka watozodonha watokumateresi
ndobatanidza zvinhu ndikapedzisira ndadonha shuwa ndichiedza nekutraya zvese even zvekuita zvekutovhura life zviya zvinoita vamwe zvinondipedza moyo ndoti ndavhura ndine vanhu 2-3 vachiuya vachienda ndokasika kuvhara kuti I think hazvisi zvangu ndiri bonchi. Iwe unoda kuvhura live marufu usina content unochida kuvhura uchitaura kuti kudi tanga watsvaga zvekutaura vanhu vakauya nhasi ndoda titaure kana kuti maybe nezvenyaya dzekuremara tikutaura nezvenyaya kana kuti dzeprojekti kana dzechi paunovhura utesa mai marufu onyora caption papa panouya vanhu vowana uchitaura nokuti vakauya ukangovatarisa vanoenda shuwa vanoenda ndakambozviedza ndakamboti musi uno ndikavhura ndikati right guys ndokumbira vanokwanisa kukwira kana uchida kuvhunza anything chete ndinokupindura ndiri free ndakangoona ndikapanduka unondiisira galaxy kutoreka namama rasta hanzi arisi kutoreka basi maisa kuinbox yetiktok kai handizivi kungasarako shamwari yangu apa uri palevel 23 unondiisira galaxy mina ndikwanbloka ndiri maive pano musandidzisa anombofarisa mufana wangu ndokudonhedza pano ndakwanbloka ndimurudza maive pano shuwa ndovafamba sekuru venyu vakashaya kuchengeta ndakwanbloka picture rangu reflyer aneni ndikutadza kurisenda kutiktok tumirai nini kuwhatsapp ndimutumire tumirai Luisa ibvai patiktok moenda kuwhatsapp ndodona ka amudoni oyo ndikutongokubloka ndo wakati ndikutongokubloka ndisirewo China zita racho ndinotorinyora ndikarigona ndinorinyora Tino. Thank you Tino, thank you very much for the Tino achingokubloka unbloka ndiri kutokupama ndiri moderator anodena zvekuti tina anodena next time ndoda lion ndimi munomudena Tino hadeni ndimi munomudena makudawo galaxy mimi ndimi munomudena ndakuitira picture hadeni vanhu ndimi munomudena imimi siyanai naTino ainimanja ndimuvhura handina hangu basa negalaxy imakamubloka nemamarasa Tino aindiwachisa sei ndiri ana msikawa tinowachisa vanhu iwe kana vachikudena Tino akandiwachisa kwaBews anga ari best gifter wangu but I don't know kuti chichi anobatwa nemweya wei handizivi kuti ane mweya uya weruhakirosi uya mweya unongobata vanhu wekuhakira obva uya achingoswonyora ndomunhirira ndati akazoya achindiwachisa kwaBews aitonyora mucomment section kuti hada mama rasta ndiripoka ndiri kutopedza yerent zviri nani nditopedza yerent achigifta umwe munhu ane musikanzwa kani and akatonyatsomeka sure ndakazoita hangu number 3 kudona vamwe vachishingirira but aitomeka sure kuti akangoona wangu akanda yaibva anokanda chinhu chiri pamusoro pechakandwa newangu pane zvawakamitei igaro kana ndabasa nayeni Tino ndabva ndakufollowa Tino ndakufollowa mama Diaries vakauri ndakufollowa ndavana basa naye galaxy yake Tino kwaigaro namama Rasta mera keshi yes amana akambokuita sei Tino wedwe ndinare pamuromo we hamuzivi zvakanaka saka ndiwo uri kudaro iwe uri kuti wamufollowa tora galaxy yako kwai une pamuromo naLuisa galaxy yako untipe muda aisira Luisa galaxy Luisa akuti kwai une pamuromo tora galaxy yako iwe terera zvaitika ndiye akaita pamuromo kubva ndamubloka saka apa ati Luisa ndianibloke ndikati ndipe galaxy anipa galaxy ndamanibloka ndikamufollowa anga achibhadhara kwanibloka igalaxy kwanibloka vanhu vese vandakablokera nyaya dzasandi kuswera zuro kwanibloka igalaxy mukanonoka usora mangwana inenge yababy lion
inenge ingokwira everyday. Ariwana picture here Louis. Ndatumira mama Rasta. All right. Ndakaenda kuti. All right. Yes Lulu. Boss G ai watanga imandi pa magifts anodarika enyu. Moderator anota magifts akawanda kudarika host. Nai munhu anodarika boss makambozviona kupa zviko. Ndakatsamwa zvinobvira. Mama Rasta achiisa pa green screen ndakutumira ku WhatsApp warona. Ndindamuisa pakuru. Ndariona zvangu but inyaya yeIphone kandi utadza kuriseva zvakanaka. Yakaitwa nezvima iPhone nyamari wewe. Ona moto gore rino. Tinochikaura mari. Acho mama gore rino. Mama taiko iPhone. Thanks mummy. iPhone ere mama Rasta. Acho kuwara gore rino. Wabata. Nako wacha ku iPhone ndakati kuwedza. Ati wini yacho. Ndiana ari request. Hanzi ndiana. Chiremba. Zviremba ngazvimbonya. Ora iro Louisa. Saka renyu i7 June. Maikoro Mr. Marufu. I7 June kana 27 June. Maikoro i7 June kana 27 June. I27 June. Are you sure? Maikoro wewe profita renyu. Mazuwa mainetsa pa TikTok ndiye munomba muna iwe. Ndamuziva. Vakanzi 27 June. Rega ndisime shama yenyu ipedze ku advertise flyer muzomisa. Hayiwa ndechangu icho hande changu. Ndechenyu icho Yenisi ari kutamba rini? 27. Andiudza ana kuti nhasi here ndiriniko. Kana nezuro 27. Next week. 27. 27. Saka ndo pandikuona kuti baba yaklasha neya Marufu. Yes. Yenesi iri kutambirwa kupi? Ndinaro flare but handisati ndaribereka. Imimira Marufu imi. Hapana kuita mistake. Pane flyer rimwe randaona riri kudhariza ne27 futi. Hapana kuita mistake. Makatanga kugadzira redu isisu remadisability then muchizodzoka kumashure tikaona magadzira evanhu vakuru vana gogo tikati makadi kutaura tikati pamwe sisimele vanoziva zvavari kuita tikati pamwe vanoziva clash yemadate Takazviona izi tikabvunzana namai Marufu tikati pamwe pamino pamwe pari kuda kutangana. Sisimeli. Ko time iri say in between them. Aiwa, pate itori mix up itoripo because the same time kama maflyer. Ndo paresweka. Ade vamwe ita this time vamwe ita manheru yazvazvidai. Like same day. Patoresheka manje, patoresheka mire nditotra mega ndidone nditrai kutogadzirisa pakatoresheka ibaba. Itori mistake yesina kuona baba vanyarara. Imimi Marufu bakuflyer the same time. Makunyarara kutaura chero ramakapa maflyers amakagadzira ndaipa vanhu haya ese akangonyorwa kudaro ende isusu tisi makatanga. Iwewe Marufu wakazoona zverimwe rakabuda rana gogori ne27 same time. Ndiwo wakachitaura kuti konsimeli dziri kufamba sei. Wakunyarara same time. Ndakatya kutaura sisimeli ndikati pamwe unoona so. Ungatyizve shamwa. Nai. Une waklasha wangovaudza kuti asisimeli matisa pa same ngirikiri. Yakafanana time yakafanana. Time yakatofanana. Vega ndidode guys. Pane pakutodregwa one. Mira kukwidza munhu ndikwidze Michael. Boyfriend yangu. Kwidzana. Vanogadzirisa kana zvichiita pamwe vamwe vaita masikati vamwe vozoita manheru. Vanenge vakutorega rechembere woita renyu. Because isusu tisi takatanga vanomisana vana gogo. Ari palive. Chokwadi. Baba Michael. Vana gogo votanga neredu. Muripiko muutange muri kumaraini muri kuchihure. Thanks sister Nyasha. Ari kumairo peka. Zaneta yasiya. Michael. Yasiya mdro. Isi Louise. Kuita host akusi right. Haupuwi magifts. Why? Aya magifts anu. Eda umbomoresa. Moro imisi naimi. Yes kanu Louise. Why ndichingokuwa mumweya kuti uri kuchihure Michael. Unondirambisa.
Ururu wangu. Akupara zvangu mukoma Michael, akupara madzibaba. Mamwiti izvo ndokutsembai. Mana. Icho. Oyo, darikoda. Screenshot shamwari. Kuwabudireiko. Ini ndakaisa parekodhi. Pangonzi naTom Jones munhu anenge ari kuchihure ndaona reaction yake ka. Ndikaziva kuti pane munhu pasai. Akatanga kurekodha, ndarekodha. That's why Michael hadai kana ari ega. Ukaona chinyarira deo. Akaimbwa namacheso. Michael. Makoma. Ndiye akaimbwa namacheso. Zvaendwa Michael, tato screenshot takutotrendesa. Ndaita chiri chividhiyo. Michael. Ndairewo kana moyo wangu urerukirwe. Ndati ndiye Michael. Michael, yellow phone, how are you? Ndati ndiye Michael akaimbwa namacheso here. Ndiye. Ukabata simbi Michael. Michael. Anzoshona ndiwe kuBotswana handisisi wangu. Hauna mushandisira muteuro here. Zika, varubezika. Hauna mushandisira muteuro here Michael. Unoziva wani? Akamudhonza nemuteuro ndoziva ndokutemba. Mama Rasta. Yes, Mama Rasta. Hi Michael, how are you buddy? Ndiri bo Mama Rasta. Ndiye Michael chai wamacheso iyi. How is your wife doing? My wife is Louisa. What about that? Michael, Matichi. I can manage both. Oh, guys, I just want to speak to Michael. Give me a chance. Okay, speak to Michael, my Rasta. Okay, Michael. Mama. Do you ever hear about Mama Rasta? Can I see Mama Rasta so that I knows you and Domuziwa? I know this name is trending worldwide. Rakungona face kawani, ungoita view one. Let me open for you. Open. Do you again Teuro? Where do? Mama Rasta, and the type view ones, Kangana Baba. The type view ones. Ikrash yangu ndio chayo. Gisepa big screen. No, you. Where's Mama Rasta? A big screen now. How? Mombe dzekwedu dzaenda paRuisa. Mama wana Rasta, kuna Rasta huko. Rasta dzinoya ipapo na Rasta baba munomanya pasowe baba. Aiwa ndoisa muteuro. Amuna here mashoko mairi matatu amanzwa pamweya mungado kundisira. Mashoko emweya ndeyekutoti Mama Rasta ndanzi ndikuakire muteuro wemudumbu ndokutsindirai. Wotitsindira. Kwemazuva matatu. Hey. Oh. Matsiriro manje. Alright. Saka tozviita rini? Zvazvinotoita izvezvi ndakuda kutoti munofana kutora nhamba dzemuprofiti waMwari. Mouya ndokuakira munamato, amuenda madzibaba munoya mega. Toenda mugomo muwakirwa munamato motsindira. 3 days. 3 days. Ndaona paro wagwinzi. Alright. Zvakanamata. Zvakanamata. Ndaona paita tsotswa apa. Aiwa, kana zviri zvemuteuro hazvinzi zvatsotswa muteuro. Kuda kutsindirwa. Mimi akati ndosarira, akati mava masendeke vati munhu wese. Uyo. Munhu wese. Anda kutsindirwa. Regai ndimhorese Mimi wakomana. Mimi ndatonzi 12 days muteuro wako. Yei. Wakomana. Siyana nezvaMama Rasta.
Itane zvavo. Chirikadzi handina munhu. Mama rasta vana rasta. Right. But pafea mimi ndikapedza mutoro 12 days. Ndanzina tenzi ndigare newe kwe 15 days uchigara padare kuna uchishandira mweya mutsvene usina bhurugu. Handiti. Asina bhurugu. Ndangogara ndamasiya mabhurugu. Kungomonera chete pamunouya iwewe mimi uchitouya unofanira kutosiya mabhurugu ako kuno kungotsvuka hatidi mabhurugu. Ungomonera jira rebhuruu nerinopenya penya. Ndirimo mukhaboroni mundu kutouya. Let me follow you. Mama. Yes, I mean khaboroni madzibaba. Siyana nevanhu vekusouth vana Louise. Ndiripo pablock 9 apo. Host my boy. Mabva neface. Murume wabva adzoka. Aiwa ndishakuda mupostori. Mimi pablock 9 let me iyo shamaranzi enda andinosiya pajulia molefe nanosiya mutsvuku yetani zvangu inini saka kutorwa zvekuti madzibaba vana yellow bond pasaidi hamusitozviona atoburutswa atoenda mba kwavo mutero wake wakwana atoburutswa maita mimi matozhaka here apo madzibaba aiwa mimi ndatofolowa back mai namba dzangu munodziwana pamaposta aripo apapo mungambogari musina mukadzi nini ndiripo ndiri chirikadzi kudai sekuru Tom Jones vakandinonokera vari kunonoka kuroora ina ndini zvokutorerwa nguva refu ini ichokwadi ichocho inini zvangu izvezvi manje ndiri kutosera ndasvika pablock 9 papa wati panonzi pai hamuna vane Rainbow School ava ndikabva paclinic aiwa muramba muri straight nepaclinic mune paRainbow padzimba dzematicha dzepaRainbow wopa primary kapo kana both relax shandi zvangu nditore mudzidzisi vana vapere muri type yangu madzibaba zvana Louise siyai indinofarira varume vari handina kwandinoenda ihuranai pasi mainhana ini ndinoendesa vanhu dzimba ndinopika uyu ndo asina mira tingovhunzawo last question kuna mimi ndinowo mubvunzo wani wandangovhunza mimi helicopter style unoigona here chikopokopo style ina hapana chandisingagoni madzibaba ini ndinopisa ndakaidzidziswa naLouisa yokuti gumbo 1 rinenge riri mudenga pakafongora akaita maoko relationship handizvi munhu anotaura marelationship evamwe vanhu ndarestrictwa saka helicopter style one leg landing unoigona warestrictwa nenyaya yemukagaga wadonhedzwa hanzi timubvise netiktok kawanyanya chihure pano uhure thank you beauty sorry I didn't see it now une uhure kozangu razobuda pane posta yandaona yanyorwa Naketi naMasomera Louisa pane posta yandaona yanyorwa Naketi naMasomera 3 hours hanzi amaibwanya kana muchita minana itai kuti great man afambe taita wachechi kwakosere kwenu ndiri kutopinda paFB izvezvi ndiri kutoona zvangu makomenzi evanhu ndiri kutoti zvakaoma gandise ndaita mucheche Juliet auyawo Jonas uyo madzibaba muri kumuona Juliet akuningire gaito nti nasi ndovhunika vhombi wakomana pari kupisa Yes, mane kiu yavanhu vakakwira papa vakaita kiu ngani esi Tom Jones hanzvadzi yangu mofela muri sesisi Louis right tinavo madzibaba ndo vawakwirira here ava Jonas but ndaingoona I tried my best nepananga ndinapo Mof I love you so much uri hanzvadzi yangu thank you sisi thank you saka matimukwasha uri ndichiremba here kana vachingokwanisa chete kana vachingokwanisana chera radzirare fanika nguva ino yewinter
aiwa H Julie unogara kupi kwe unogara kupi ko Julie Munati Cape Town. Wow, kupi kwacho Cape Town because ndiri kutosvika Cape Town mangwana ndiri Brackenfell ba alright chimbobata foni yako somboita ka 360 mchana Ashi uyonditumba trofoni unangoti ungori wa 360 foni let me do it nyasha ndizavo to right hai nemboro 360 kana ngosi yako something wakaenda sha boss is nyashi ndopinda mcomment tia something wakaenda sha I love you Louise yes koma kutorovera na 69 ma 360 ayaya maiwe zvangu ayaya icho chibananana icho Cape Town pano pari kugocha Mama Rasta give the update later on Mababa life aiwa Julie ndatokufollowa Julie mangwana ndiri kutorara Brackenfell ndatoone nzvimbo yekurara aiwa nerajohani mutembedzano Brackenfell Cape Town ndakogara vhula apa ndiri kubva Mama Rasta taigara teso Kraaifontein kandikuziya kuKraaifontein apa ndiri kufisa izvezvi kwesister yangu kuchi apa izvezvi ndiri kufisa ndi kwesister yangu akusi kunetsawo here ikoko komadi kutizira kana kune nzvimbo dzisingasvike ngirini like kunana Ekendale aiwa inini Kraaifontein mazuva ndiri kugara kuBrackenfell but ndaigara kuKraaifontein kuWallasdene chaiko apa izvezvi ndiri kufisa handi kutori Cape Town yakanyarara kuti zi kuziya ufisa ndi Mama Rasta kutori Cape Town ndokwanditori zvezvifisa tikutofadaya nemakudaya bhabhara wakwirirawo madzibaba shabani yangu mimi Amana mirai kani amana mirai my crush my cra yes dipewo something ndeipi baba zvakanamatirwa baba aiwa baba unonaka wakanaka zvako unozviziva wani muri seiko handikuona ndiri kubasa ona bhebhi ri kumashure uncle ndise pabig screen apo ndise pabig screen uncle uncle ndise pabig screen wona chiri kuseri Jonas chibva ipapo ameyo ndianabvisa ndandaisa pamwe nimodhareta modhareta ndewekumama maisa muri tu ari kuisa ndiani ya oyo uyu ona chimwe chandakabata ichi ona dakona apa wakaisa separation kudaro wakomana tiri kusheya kaihotera aiwa uchamuona paleta aish ko makandibvisawo modhareta heremi zvakanamatirwa katatu makaita vanhu vakawanda vatoripo vapedzera kutaura unoziva aiwa akubvunza zvimwe totaura kuseri chiko ko takutaura pane vanhu takarambana saka sio suri kutaura tina ndinouya wana kumangandibvisawo modhareta nenge ndiri uise kuwhatsapp uise maikoro wenyu anenge Jonas mave thank you God hadzi chiremba anopisa imi ndotora mabhebhi ese panapa kubva kuna Ruiza ndeangu esaya
Saka isusu totongogara tiri mabhachura todi. Chiremba kwemimi makuita zvevanhu panapa makandipromisa kuti Vura kamera Vura kamera, toda kamera. Uya pakamera. Taura uri kuseri kwekamera. Vura kamera. Rita wangu. makuita zvevanhu panapa. Ndakaona kuti munokwalifaya nemainini ndini vahosi. Vurai kamera. Ndokudonedza ndini. Vati Luiza ndiye ex wewe wandakapa vana. Ndomerevana. Madzibaba. Achivhura Rita wana masimba panapa. Ndini ndasarudza mucomment section. Ndikati chimainini. Mira anovhura face. Chaitika zve. Madzibaba. Ngatiko kwese kokuti kwai ninganovhura kamera ningaavhura kamera. Hai, vakomana. Saka apa kuriwa kuti tsvimbo yaMozisi inenge ndo zvakanakira vhombi dzamana madzibaba dzakayera. Lineti vhura kamera. Chii chakadere ichocho. Ngavhura kamera tonyatsoziva kuti munhu aripo. Amai Rasta, how are you? Lineti toda kukuona. Hi, how are you? Zviso ngazvivhurwe. Line. Yes, Lineti uri Ndiri bhozha. Bolato. Hanzi vhura kamera namadzibaba wakwirira madzibaba. Ayewa. Kwirira Tom Jones. Osi, hey! Tom Jones wawana. Oyo. Avo makoti vami. Mai inozondigona here because inini andotuka. Iwe Lineti utaura kuti wakuda Tom iwewe. Hauchandidi. Asi takambodadada. Oyo. Aish. Saka wakurapura madzibaba nekuda kwangu. Ndinoda undiputsira mheriti yangu. Oyo. Hai. Saka ndapindazve. Saka watondida zveshuwa. Unondipa mari. Ndikutodawo mari kubva kwauri. Ndikutongokudira mimba wakaita zuro anyway. Inodanda mari. Inoda kutosvika pachikamu chekuda kutorohwa nemupeta. Ndiri kuusva badaka ipapa. Yatitiketese mari iyo wakaita zuro. Ndinoda kuenda kulevel rekwaLuiza charo chaiyo. Handiri yeperi madzibaba. Handiri kutohwakoti. Level Luiza rine maextra large akawanda. Luiza todhakwa zve. Wadiko zvako iwe Lineti. Hapana, Luiza shamari unditsvaka.